this message is for me. Karakwesi vandakaita ndakaona kuti 90% yevarume vari selfish pachinhuwana. Murume anozvipira kugara nemwana wari 25 years asina kubvisana boro. Asi mumwe munhu paanondaura mwana wake anotonga abvisa 15,000 euros. Iye akatadza kubvisa 100 boro. Murume anoita akaona murumekadzi wake waakaroora asisiri anoita kunge ataenda kubvisa 100 boro kubati dzake. Asi mwana wake akava hure. Amitiswa umwe munhu umwe mwana wemunhu paanoda kumuroora anotanga achihaidza munhu abvise furo boro rako. Varume tinovaona vachimisa twana twechikoro matitinezi mumarodhi mamotokari. Asi murume akaona paanoona mwana wake kutinezi akidanira kupenzesi mukoma andanga atona mukutatara kurisi iri mutora mukuvimangaa. Angotaura kuti muziva zvamunoshuvira kuzvishuvira.